ndoda kuchikora but ndichikwanisa kuti ndinzwe kuti manzwa zvandiri kutaura. Zvakaitika ndezvekudai so. Pane mukomana akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake ndobva agara zvawo. Kutaura kwandiri kuita kumuroora ane 2 years ari pamba. Asi ana budzi kana kuzvitakura. Kana pakabva aiwa achiri muroora chete. Baba vari pamba vatezvara vapenyu navamwene. Murume womukadzi uyu ane kuguta kwaanosevenza kusiri kunyanga. Kwete guta ri kunyanga zvakare kutori kore. Asaripota achiuya. So baba vanoti vakaenda mabasa avo ndeyekuti vanoda zvekushedzwa murudiwo wakati. So vanogona kuuya nhasi kana kuti vakaenda vanogona kusadzoka asi vanogara pamba. Muroora akabva aenda kumusangano wechechi. Zvese kunze kune musangano wo 2 days kana 3 days vari kuchechi vanodzoka musi wakati. Muroora achibva apa makii vamwene, mama makii angu aya nokuti aungasiye imba yakakiwa pamba pane vanhu unosiya makisi uye kusiya makisi zvinoreva ukama hwaamai nemuroora wavo ichokwadi kusimbisa ndobva asiya avapa makisi. Muroora ndokuenda kupi kuchechi. Aenda kuchechi. Aenda kuchechi muroora. Chechi kukwanga kuri kwokuti vari kunoita 7 days variko. Day 1, day 2, day 3 muroora ariko ndobva agamuchira foni yokuti mama vako vashaya nematambudziko. Muroora uyo haana kuroorwako achibva munzvimbo yenyanga, akaroorwa achibva munzvimbo yekwarusape. Ndokwaanobva muroora. Ndobva aenda kumba. Aenda kumba semunhu afirwa, akasvika ari munhu akaneta. Achisvika pamba unotarisa kumba kwamama ari kuona hakuna vanhu, akati rega ndiende kumba kubedroom yangu nekuti vanogara vese paruvanzi rumwe chete. Ndobva aenda ndikunyatsoona kuti dhoo arinonyatsovhara plus mumba munyatsoratidza kuti mune vanhu vari kutaura ndikavolumu kari pasi. Nguva yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe kumapasti 2 dzemasikati zuva rakacheka nyika pakati pevillage panogara vanhu ava. So muroora akati ndio pakanoti vhurei dhoo mbijana. Achinodai so ari kupinda ari kunoona mune vanhu vakashama vasina kupfeka vakarara pamubhedha wake. Asi nguva yaakapinda imuroora chokwadi chakanaka muroora anoti panga pasina vanhu vane zvavari kuita asi nemarariro avanoita anoratidza kuti vane zvanga vachita sei vakaita nokuti hapana munhu akapfeka nguo dzake ende vanga vakasununguka. Dhoo ranga rakavharwa zvokusiya kagwangwadzira kadiki kuratidza kuti harina kukiwa asi ukangoripusha rinovhurika. Ende vanga vakasununguka zvokuti hakuna anovhura munomu nekuti muridzi wemba hapo. Anditika so zvadaro inada kuti bhizinisi rano ripfunyurure. Mabhizinisi haina kuti makuru asi anodaidzira kuti ripfunyurure. Ndikumbira kuti kabhuku kangu kane mapepa akayaka ndiunzire uko. Mabhizinisi ano namutengo uri pansi. Kari pasi mapepa ari pasi. Zvinanyanya kuti bhizinisi rano rikuru titi. Rekare kuti mubve zvidawanda onani panhamba zidati 0712831178 kana nhamba zalandline zinati code 0247799135 national f. Zvadaro muroora unodaro ndobva adzoka kumashure. So mukadzi muroora pakadzoka kumashure anove munhu anotaridza kuti hasha dzake kana kuti bp yake yakabva yakwira. And then hazvina kumbomuratidza, hazvina kumbomutorera nguva kuti azive kuti munhu arumba mundiani. And amai avo vanga vakapfeka matenesi avakatosiya padhoo vachipinda mumba. Inoratidza kuti anoziva kuti tenesi ndiani? Ndiyamwene vangu. Ndobva apinda mumwe. Muroora nenyaya yekuti afirwa mumba make ndizoona ndiye kwetsu Mary. Aridza Mary ndobva ati anoti ndakafunga zvakare kuti kuridza kwandiri kuita Mary vanhu vachaiva kuungana pano. Hongu vachaiva kuzondibata maoko ndichivaudza kuti mama wangu afa. Asi zvichaita kuti vanhu vade kuziva kuti vanhu tiri mumba zvinobva zvabuda. Ndobva anyarara. Ndobva angobva padhoo. Ivo pavakanzwa Mary vachivabuda vakadongorera vakaona muroora wavo. Ndobva angogara pasaidi pemba zvake. So kubuda kwakaita vamwena vakabva vati muroora wati wafirwa orati ngatimboita zverufu.
inzwa zvandiri kutaura ngatimboita zverufu kana une mamwe mashoko nazvo uchazoda kutaura zvimwe ngatimbotanga taita zverufu. Muroora anoti baba vakanga vari mumba umu vakatobuda mumba vachifamba kuti 1 2 3 kubuda mumba vachitofamba ndokubva ngoita senge vakutoperekedzwa zvakare naamaya zvakaita kuti vanhu vari kuona chero vari kune edhi yavo vari kuona inini vari kuona vamwene vari kuona murume uyu hapana chakapinda muvanhu vese ava hapana chavakafungira zvadaro ndobva vanyarara variziva tinacho chenyanga zvadaro Muroora achibva kuti mama ndafira kudaruka vanzi alright ini ndakumhanya hangu kurufu sikanzi alright Muroora rega ndisare ndichiona kuti ndinoita sei. Muroora achibva manya kurufu afondera murume wake akatorikura akati no mudzimai manya kupi kurufu. Muroora achibva manya kurufu. Muroora achinoita nhasi vamwene vakatevera samangwana kurufu rwemuroora kwarusapi vachibva vasvika dare rakaungana kusvika amai vatovigwa vakamirira vatezvara amai avo ndo vakamirira mwanakomana wavo vachiti vaya nemuroora. Muroora haana chinhu chaakasvika akataura kuti ndawana akati kana ndine zvandichazotaura regai timboita zverufu. Zimbabwe vanhu vachari vakagara vapedza kuviga paipai vanhu vapanana introduction uyu ndinenge uyu ndo second born yamai vafa ava ndo vamwene vake vakauya nawo kurufu zvinofadza vakaungana kudaro amwene vachibva vasumuka zvikanzi ndine urombo nokusvika panapa nokuda kwerufu ndange ndiri munzira kuuya kunoko. Nyaya yendanga ndinayo kuuya kunoko ndeyekuti nemuroora wangu zvokuti mbereko iri kunetsa kana mubhaibheri variko vakatora nguva vasina kuti mbereko but mbereko yakauya chete. Nemurume wangu nemuroora wangu hatina dambudziko ndinomuda ndiri kuda kubvisa mombe yekupa muroora wangu isinei neroora Daniel Oshiwiri Pinifo wakachiwemba kimini kiasha Zimbabwe pabatisisei pakutangira nyaya veukama vese kunyange vari parufu vamwe vakarova maoko asi vakawanda vanga vane shoko romunzeve rekude musoro mavo rekuti mwana wedu kwaari ari kugara zvakanaka nokuti mashoko kana achibva vanamwene nyaya dzakawanda dzinoti vamwene nemuroora vaite sei avawirirane but ava vamwene vapika kuti vakuda kubuditsa mombe. So urongo wangu wasara ndiwo kuti izvo mombe chaine nzira ipi uyezve mombe inofanira kutanga yakliwa kuti yabva mubhukumani ichienda kwani ichibva nzvimbo ipi from Nyanga to Rusapi. Alright vamwene mukoma KB vakaenda kumba kwavo kwavanoberekwa kwete pamba pavakaroorwawo kumba kwavakanoberekwa ndoko vakanotora mombe ndobva vatsvaga kuti mombe ingasvika sei zvikanzi kwese kutengeserwa zvikanzi aiwa ndinoda kuti mombe iende yonosvika ichitsika sokutaura kwandakaita kugadzirisa zvese zvakafanana netransport. Mombe yakatakurwa mune imwe mota yerudzi rwepickup yakananga kwaRusapi yakananga kumusha kwakaroorwa kwaRusapi kunobva chii muroora ichibva kumba kwani kumba kwakaberekwa amwene haina kubva mudanga ravamwene yakabva kumusha kwakaberekwa vamwene. Inzwai Zimbabwe zvikanzi navamwene muroora mombe iyi ndini ndakupa hainei navatezvera vako hainei nemurume wako pari kutaura zvese apa. Muroora navamwene vasati vachinjere mashoko nenyaya yekuti vakawana vamwene vakararamba make nechikomba pabed zvinorwadza ndezvokuti muroora akuchigadzirira mba make kuti gesa nokuda kuti kupfeka dzimwe hembe nokutora bhegi amwene vakasiya tauro mumba ranga rine zvinhu zvakafanana nezvidziviro zvavaishandisa vari mumba umu zviri patauro rakanga zviri tauro rinokushandiswa nemuroora pakugeza. Handine kutaura zvekutendereka kuti ndase nditaura nyaya iripo. Muroora akabva anzi ndiri kuziva kuti ndine zvandasiya mumba mako tauro ndiri kukutengera rimwe chinova chikuru chekuti akabva aziva kuti vaziva kuti vane zvinhu zvakasiya patauro saka tauro chakwanisa kushandiswa neni zvikanzi tauro nezvirimo rasa tauro tengera vachibva kurufu zveshokwadi mama vachibva kutengera muroora tauro rokugezesa asi muroora haana kurasa tauro kusvika nhasi nezvaivepo akazvichengeta akazviputira apa anazvo mombe yakatotakurwa ikaenda kumusha kwemuroora. Amwene hapana musi wavakati muroora nenyaya yekuti ndawakandiona mumba mako sori ndinomira newe
Muroora akatobvere kumariro adzokera aenda kunyanga. Munoona ka izvo saka akadzokera kunyanga iko zvino Okay. akatobva kumariro iwa ine zvaindikamira zvamakaitira mwana wedu Amai! ndorambe ndakanyarara here kuti ndakapiwa mombe ndorambe ndakanyarara here Zimbabwe ndibatsirei apa mombe yakaenda yorambe iriko here mombe iyi uyezve mombe iyi maonero angu ndiye kundivhara ndisataure asi haina kuya nesairuro kwandiri Ndiriya simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. handiriya Simudza mubhadha ndirove iwe rikiti vo. Maingazima wari pakidi. Mamuka seiko chirongwa bozhongora segment muri kuchikotserwa nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors vana mazvikokota panyaya dzekutengeswa kwefodya nemutengo wakanakisa nokugona kubata varimi zvakanaka vanowanikwa muHarare kuna Willowville panumber 334 Affirmative Way pedyo neGlenora Police Station. Iyo Premier Tobacco Auction Floors ine macollection points kuKaroi nekumvurwi